Sekuona kwamuri kuita mhuri yeZimbabwe, nhau iri kuitika ndeyekuti pari kune vasvikirwa nemhepo, pane vabatwa nemhepo, vanova ndivo muri kuona vari kuzvambarira pasi vatanga tichibudisa pamavhidhios avo. Ndikedzai ticharamba tichikupai update yekuti zvakamira sei, asi semaonero amuri kuita pari zvinozvi ndivo vanhu vabatwa nemhepo parufu rwamukoma Andrew patiri panapa. Ticharamba tichikupai mhuri yeZimbabwe kuti zviri kufamba sei uyezve chii chiri kutora nzvimbo. Ini ndamira pano nofunga vazhinji vanondiziva. Ndini kansela wenzvimbo ino. Ndini zvakare hanzvadzi yaamai vomufi. Vavanzwisisa. So ndiri kurwadziwa. Ndikurwadziwa zvikuru nechipimo chiri papi. Ndiri kushaya kuti ndingafanidze ndichiti kudii. Ngatitaurei kutangira. Fani akaroora hanzvadzi yangu. Akabereka vana vaviri. Andrew naSama. Vakarambana nehanzvadzi yangu akawana mudzimai waainaye pari zvino.
vawana nemudzimai wainaye. Hanzvadzi yangu yakazofa, pano ava nemudzimai uyu. Ndinoimba kuti mumwe nemumwe ari panapa anoziva kuti mwana anoberekwa nababa naamai nevanhu vaviri, nhai. Zvinoreva kuti mese muri vaviri muri chinhu chimwe chete nekuti makagadzira chinhu chimwe chete. Mwana uyu tinofanira kunge tichibatsirana nekuti tiye tichiziva upenyu nechiraramo chemwana, nhai. Tichifambidzana, nhai. So mashoko ari pano ndinotega nditaure ndichiti mhosva kana dambudziko pari zvino ndinoisa kubva kuna Fani kuna baba. Kubva pashaya hanzvadzi yangu Fani ndiye aifanira kunge achiita tsikewo nesu sevanhu takaberekerana, nhai. Tichida kuti tinzwisisane tione kuti mhuri yedu yatakabara iri kufamba zvakanaka, iri kurarama zvakanaka here. Asi mukufamba mune nhambwe dzeupenyu kusvika patasvika mazuva anhasi, kufambidzana kwangu nemukwasha wangu anova Fani kwanga kusiri in good books. Kwakanga kwakungoti kwekutomanikidzira. Vandanga ndakufambidzana navo vakoma nevaning'ina nahanzvadzi dzake. Asi pane chinhu chimwe chete chaindibata panyaya yechiraramo chevana, kuti vana vanzi vafambe vauye kuzoona kwasekuru kuti vauye uku. Fani akanga akurambidza vana kuti vauye kuzondoona. Fani akanga akuramba nevana. Munoziziva kuti mukugara nomukurarama hama yekutanga vavakidzani, nhai. Vavakidzani vane mazwi nemashoko avaitaura vachitumira vachitaura nechiraramo chevana. Ndakatora mukana wokushedza hama dzemurume ndikati timbokurukura honai machiraramo chikuita vana. Vana aimbotiza akambouya kumba achibhuya sei ndikunohwana baba ndikuita sei, taingoti aiwa no chiraramo ndo zvinoitika. Asi takambogara pasi takasunga chisungo seukama, takati vana ngavapuwe baba mukuru wacho. Vana vakatombotorwa vakapuwa baba mukuru wacho, asi takaziva chishamiso. Pamazuva ekupedzisira ndakamona vana vatorwa kuti vakuna baba wacho. Takati aiwa kweteka, baba vane raiti nekuti vana ndevavo. Zvadaro akanwa hanzvadzi yangu mukuru akazouya zvekare ndokubva ati ano chimbondipewo vana ndiende kunawo kumasvingo. Vakataurirana murume nemukadzi sevanhu vakambororerana vane vana ka. Ndokubva vanzi no ndakukupai chete chi musikana mombondisirawo mukomana. Ndokutakura musikana ndokuenda naye kumasvingo Sama. Akaenda kumasvingo zvatakada kuziva kuti Sama atakurwa aenda kumasvingo kuna amai vake kuno kwasara Andrew. So chiitiko chakazoitika chakazodinetsa chakatikahadza. Baba naamai vari pano vakazorangana ndokubva vanotora mwana kumasvingo. Isu tanga tisingazizivi. Kuti tizoziva kuti mwana akazobva kumasvingo akauya kufona kwakaita tete vanzvadzi kuti aiwa mwana auya kuzotorwa adzoka ikoko. Asi nhumbi zvese akasiya kumasvingo achinzi achadzoka kuchikoro. So nhasi uno tasvika pachiitiko chekuti mwana arwara. Ndaitarisira kuti chinhu chinonzi urwere chinhu chekuti hatifanira kuvanzana murume nemukadzi, tofanira kuti tibatsirana pakurwara koita mwana. Asi chikadzo chakaya patiri ndechekuti Fani haana kukwanisa kutitumirawo shoko kuti atiudze kuti mwana ari kurwara. Shoko rokurwara kwemwana takazoita zvokurinzwa kubva kumakuhwa nevanhu kuti mwana akarwara. Asi shoko rakangosvika bandiri rakasvika nemakuhwa riri kunzi tanzwa kunzi
mwana wafani enu ashaya rinova shoko raitaurwa pamusika pane vanhu ndo zvakaita kuti tsvage tsvagurudzo tifoni kuna sabhuku ari kuno nevari kuno kuti ndizive kuti ndichibvunza kuti ndizvo here shoko ratikunzwa kunzi enduru mwana wafani ashaya ichokwadi. Vandakabvunza vakapindura shoko rokuti ichokwadi. Ndo zvatikutoona tikutonzwa pamba pari kutemewa. Chikahadzo chiri pandiri, chikahadzo chiri pamunhu wese, especially kuno hukama kuna amai. Kwakatakurwa mwana achendwa naye achinzi ari kuendwa naye kumaprofita. Nepamba pandinogara inini ndepekuti makandishedza ndodaira. Mabanzisa makandishedza nezwi ndinodaira, asi vakaenda pasina kana kutitaurira kana kuita sei. Vakazotakura mwana kubva from Bay kuenda kuchipatara, mwana achizosvikoshaya musi wa5. Ndanga ndakangobatikana even vana baba nehanzvadzi dzangu dzamaona dzanga dziri kuchema dzichiita noizi dzichichema dzakabatikana pasi pemwoyo dziri kurwadziwa nechitiko chipi ichi. Right, nda shoko rokuti ndazvinzwa ndakati rufu haritsvagwe. Kana chiri chokwadi chekuti mwana takabereka tese vachandisuma. Ndakasvika zuva kusvika kata kuma round 9-10 o'clock ndoba ndakazofonera kunzi mwana ashaya. Pandaifonerwa kunzi mwana ashaya, vanhu vanga in the process yokugadzira mapepa maburial order pasina wokwaamai. Regardless lekuti inini ndiri kansela but ndaifanira kupiwa chiremera changu saamai nekuti kamwana takabereka tese. Zvakandibata kusvika palevel yekupedzisira. Hongu ndakazosumira suma hangu vana baba nevamwe hukama kuti vazive chiitiko ichi but ndakanabatikana kudhara. Chimwe chikadzo chechipiri chakandikadza ndechekuti vake veropa vepamhuno vanova vakoma panguva yandakaziviswa vanova vanhu vaifanira kunge vakaisa pedyo naye vakanga vasina kuziviswa shoko kuti mwana ashaya. Shoko ranga riri paari yega murizi nemudzimai wake. Asi mukudaro nokufamba kudaro ndakatora mukana wokuti ndizivise hukama hwake vakoma wake. Ndakavafonera kwavaiva vari kwakanga kusina network. Ndakatora mukana wokuti ndifonere murungu wacho ndokubva azochaya redhiyo. Vakanga vaenda pasi pemugodi kumaini. Ndokubuda kwavakaita ndokuzoziva shoko rokuti vana ashaya. Ndoba ndakazonzwa kuti ava vakuchifona vakuita process kuti vazouya kuzonditorawo ndizouya kuzonzwa nokuziviswa kuti mwana ashaya. Shoko rokutanga randaida kuziva nderekuziva kuti mwana ashaya hongu asi arwarei. Shoko randakapuwa nemuridzi wemwana anova baba fani nderekuti chano ndati ndikuzivisei kuti mwana tabhutirwa, mwana arohwa nezvishiri. Mwana arohwa nezvishiri. Saka matuwa danho ripi kuti mwana arohwa nezvishiri makadai zvikanzambo mhanya tsangu takambotora maprofiti tikambodai. Asi tatanga tanonoka kare tatangirwa. Ichokwadi rufu chiri chinonetsa kana chinorwadza kana chinonetsa kugamuchira panguva. Ndo firo yakaita mwana. Ndoti ndobvunza zvekare makazodini makadini ndokubva takazodai taenda kumaprofita taenda kumaprofita obva taenda kuchipatara mwana azoshaya kunzi kwada kuchena. Right, anyway ndagara pasi newehukama tanzwa shoko nemafiro aita mwana takagamuchira takazvigamuchira. Asi shoko taiti mashoko tinozoita mashoko pakupedzisira kuti tizobvunzana kuti maidi makatisumawo makatiudzawo. Ende pandakatumirawo shoko ndakaudza vana baba nanaamai, ndakaudzawo hanzvadzi vanowaridzi vemwana. Shoko ranga riri rimwe chete kuti makaziviswa here kwakaita mwana isati chatakaziva. Ndakati hatisina nguva yekuti titsvage izvozvo, uyai tigare pamwe chete tivige mwana.
kana ari mashoko tinozotaura kukupedzisira. Asi tauya pano chikadzo chakava pano ndechekuti taenda kuchipatara nevadzikoma nevadzinin'ina takuenda kutora chitunha. Takasvika kuchipatara ndokubva kwakuma round 7 o'clock ndokunziko coffin zvikanzi coffin hapana. Ndokuchibvunza kuti the whole day ramaswera muchigadzira mapepa madi kufunga nezvecoffin. Onai zvazvakaita zvinoita mashoko akafanana neaya haitirwa pamusuwo wechipatara kana pamusuwo wemochari. Anoitirwa kumba munogara pasi moronga mobva komune chinhu chimwe chete. Zvinoratidza kuti hamuna kurongeka. Takauya tangetamira panapa takubvunzana kuti coffin ezvino dzaround 8 o'clock toda kutora bhodhi. Takatora mukana wekunonokera kune vane vanogadzira macoffin kuti tizokwereta coffin from there kuti titore bhodhi tiuye pano. Tanga tisina dambudziko kusaidi kudivi redu isusu. Takanga tagamuchira urwere sekutsanangudzwa kwavakaita. Asi tasvika pano ndakashamisika kuti takasvika pano nebhodhi pakatanga kuita vanhu vaiekta pano vagari vemuno vanovavakidzana. Vakanga vakuekta chiraramo chaita vana. Vakanga vakutaura kuti mwana mati mwana avigwe. Muri kuti akarohwa nezvishiri. Zvishiri. Nhasi makuti zvishiri. Takatanga kukwenyana takati inzwai zviri kutaurwa. Ko zviri umbori kuti kurevei. Takatora mukana kuti tinyatsonzwisisa. But panguva iyoyo takambozvitora ndobva tazvisendeka kuritivi. Takati kwete. Panga paine petrol yanga yakaiswa mutu wa500 mils. Ko taizivei kuti zvikurevei ende zvichadei. Hakuna. Takadokadzika takutobvunzawo kuti ko nhaya kumana. Ko ndezveiko izvi? Mapurisa aya akati aiwa hazvisi zvenyu ndezviri. Vakabva vangotakura ndobva vaenda. Havana kupedza nguva diki. Takazoona mota yauya nemapurisa necoffin. Vakanga vakutotizivisa kuti aiwa padanho ramuda kutora isu tauya semapurisa. Regai tikuzivisei zviripo. Pane tsvagurudzo ida kuitwa apa. Munhu wamuda kuradza apa haana kufa zvakanaka. Takatanga kubvunza. Takatoona kuti isu taiva tiri mashure mapurisa anga tori kumberi. Ndokubva taona kuti zvokwadi sekutaura kwazvaitwa kuti mhosva yakanga yamhangarwa. Asi yakamhangarwa anonymous nevanhu the community. Munhu asingazikanwa vanenge vakangotaura kuti ndozviri kuitika munharaunda. So ndochiitiko chakaitika kuti tizosvika nokuti bhodhi itorwe iende kumochari. Isisu hatina dambudziko nokuti hatina kumhangara. Isusu hatina dambudziko nekuti wedha zvakaitika wedha hazvina kuitika. Isu taiva nedonzvo tine donzvo rokungoviga mwana wedu zvidarike. Tiri kuti kune wedu mwana kana chii chiitiko chokuti ichokwadi zvinhu zvakaitika anorwa yega. Hongu tine zvimwe zvatakaona zvanga zvakutikadza isusu mukufamba takaita kana kufamba kwataita zvakatibata kuti tida kuti bhodhi iende kupostmortem tigojekerwa tese kuti hama dzekumurume hama dzekumukadzi nesu tese tijekerwe kuti mwana afanei. Asi zvakanga zvakuitika zvacho zvakandibata, especially myself. Ini ndiri kansela. Fani mwana ndakamutarira mufi mwana zvekare nekuti muzukuru wangu ndinorwadziwa nefiro yakaita mwana. Ndinorwadziwa zvekare naye Fani kuti mwana uyu ndewake wakabereka, hana kumanikidzwa kana kutumwa kutibereka mwana. Asi nechiitiko nechiraramo changa chakuitwa pamwana chaindirwadza. Nematauriro azvaitwa nezvaaitwa zvairatidza kuti mwana airarama slavery.
handitore mukana wekupa mukadzi mhosva. Mukadzi anotororwa newe oisa pamusha, mutemo anopiwa nani? Mazvizvisa. Saka ngatirege kutora mukana wekuti tinotaura tichiti takati Fani ndo kwangu ndopa dambudziko pari zvino. Nekuti ndiani mudzimai vaichengeta mwana wari wangani? Whether zvakaitika, whether hazvina kuitika, but ndikuti Fani zvinewe. Wangu hanzvadzi akafa kwaari, haangarege wake mwana achitambudzwa achifana nomufiro wakaita sei? Mukuberekwa munoberekwa marudzi akasiyana siyana. Anomirawo mwana wani? Zvitarisirei. Zvanga zvichiitika panapa izvi. Togona kuzvitora nomwe rutivi tichiti idambe, idhirama, pamwe pane zvazviri kuduzirawo. Mazvizwa? Zvagara zvichiita sei? Zvinoitika, handizvo? Zvitarisirei. Asi ndikuti hazvigume papi? Ndamira ndiri pano, vana baba varipo, vari pano. Vane zvavo zvavanoitawo kuti wavo kwavo waite sei? Right. Zvisinei. Ndiri kuti takadisappointa mwana. Mwana akanga ane chinamato chakanga achinamata. Ainamata kumadzibaba, ari pamwe chete nababa naamai. But mutemo nemurawo wechechi yemadzibaba, kana paita pasvika pachitiko chakafanana nechichi, vanenge vakuti pakurema. Pachisiri pani? Pedu. Nekuti pakubuda nyaya dzechild abuse. Nekuti kana vari kuchechi vanenge vachitaura vachirayirana chiraramo chokuchengetedzana. Handika? Mutemo yegumi iriko kudza baba naamai. Handika? Hamone shamwari nevavakidzani. Zvide semadina vanozviita semutaura ambotaura. Handika? Zvese izvozvo zvinobva muchechi, ndio murayiro vanosangana nayo. Saka nhasi uno tasvika pamagumo pokuti takuchiriga enduru. Asi enduru aenda kupostmortem. Ina hangu handipikisane neoutcome yakabuda result. Mazvizwa? Munoziva inonzi delayed match. Delayed match kuona bhora rakatambwa kare rine marizauti kudhara. Iwewo kana wasingazive bhora iri, unogona uchiti ona uyo ichajiwa, but ari kuziva zvinoziva kuti iyi yakaita sei. Mazvizisa? Don't delay dichi. Nditoriwo munhu anotofunga nokunzwisisa nokuziva. Chiitiko chakafanana nechichi chinoda kuita free and fair at neutral zone. Right? Free and fair at neutral zone. Zvinoda kuti mumwe nemumwe anyatsokunzwisisa nekujekerwa. So vakaenda vakadzoka, takapuwa marizauts, akauya pano vanhu vakaverengerwa marizauts. So taverengerwa marizauts, ndanga ndisingatarisire zvekare mhirizhonga kubva kudivi rekuonewo kwangu, nekuti takagara pasi takawirirana zuro pano tikati hama neshamwari ngatigamuchire zviripo. Nhau dzakafanana nedzidzidzi hadzihandwe nemunwe. Kana zvakahwanda zvichaita sei? So zvisinei, pano pakataurwa, pano marizauts akauya, zvikanzi no taenda kupostmortem, marizauts ndiwaya. Takashamisika, tichingosvika takaona mwana paakangovhurwa akaonekwa kugotsi kwake kwakazara hurwa pahurumbi. Vakati right, tabvunza pathologist, akataura mutauro wakaita, akati no, technically sekuziva kwake kuti kana zvakadai masymbols ekuti maybe
inogona kuva meningitis. Mapedza kansere papo. Godi zia haina moto hiyo. Huwa ndio mwili wetu. Godi zia haina basi. Rambo, ya. Zimirira half past zokuti tidzikisa munhu pasi. Regai tipe mukana kana sekuru vangaona kuti vataure shoko ravo rimwe chete, vangaona kuti vataure vaverenge bhaibheri ravo. Asi mukana taida kuti timbopa mukana kuti tadzikisa bhodhi. Tipe mukana vechechi vainamata naAndrew. Varatidza chido chekuti nyangwe zvakadaro but hatingasiye munhu wataibata naye. Saka semurawo chechi varatidza rudo nechido chokuti regai tiuye tikurukuti tisvikewo panhamo ipapo nyangwe zvakadii, nyangwe zvine vakakatanwa, nekuti azhinji zhinji vechechi pane vakakatanwa havaite sei, havapindi nhai. So tangotenda kuti vakwanisa kuuya, vauya vachemanisi tiri pano, vada kuzoisawo mashoko maviri matatu tiri pano. Pamusoro pasha wananorenga shoma shwere. Wananga ndowerenga. Pamusoro ndoda kutenda kubva kuna president, machief, maheadman, masabu kumakansela kusvika kugara yokupedzisira. Noti urwendo yakanaka akatitendera kuti nambari zvakasununguka muno Zimbabwe. Haleluya. Amen. Here ndine tsamba ida kuerengwa pana baba. Pana Exodus 18 verse 18. Musoro shoko uri kuti Jethro unoshanyira Moses. Iniwo ndinoitwa pastor Safarao ndobva bindura. Pamusapana matasika nhasi. Amen. Ndona mata church inonzi AFC Tsarauta Apostolic Faith Church. Inonzi kwa ngodi kanochiziziwa. Amen. Right. Tosunga nevese pa 18. Ziro kwazo uchaneta iwe kwazo iwe na vanhu vaunavo nokuti chinhu ichi chinokuremera. Haleluya. Ichi kwa Safarao ndisitafirwa. Amen. Saka chinhu chichiremera. Tafirwa udara atigone kuchera guwa tega rita basa tega. Ndosaka sabhuko pana pakachenjera miramunzi. Amen. 19 terera zvino izwi rangu tererai ndikurayirei Mwari agova nemi. Iwe umire avo kuna iwe umire pamberi paMwari uise mashoko avo kuna Mwari uvadzidzise
zvakatemwa nemirayiro uvaratidze nzira yavanofanira kufamba nayo nebasa ravo ravanofanira kuita, asi utsvake pakati pavo pavanhu ava vose varume vakachenjera vanotya Mwari, ndosaka vatsvaga vanhu vanochera guva nekuita basa rese. Sabhuku mate basa rakana vatsvaga vanhu vakachenjera kuchera guva iyi. Right. Tisungana pa 22. Kana ukaita chinhu ichi, Mwari akakurayira saizvozvo, iwe uchagona kutsunga navanhu ava vose vachaenda kudzimba dzavo norugare. Mozesi unokuteerera inzwi rako. Haleluya. Ndichida usingatopedza nguva vhesi inosvika painotaura kuti musaite fufuro. Fufuro yecorruption. Hurumende inoita kuti hori haudiwe. Haleluya. Saka pakufa kwemwana ndofunga pane zvakaitika, pane mari dzakabhadharwa kudagaidza kuvharavhara kuvharavhara kudi hurumende kuti ndo hori kuchecha atidi hori. Hori wakaitwa pano mwana achazvibudisa pachena. Haleluya. Inini safara wacho kubhindura. Kana kuti neso ndizwa kana ndizwa Franco Siromo. Baba Franco muri medu ndo first born. Ini ndiri last born. Saka zvemagenda dzaiti zvirowa street tikazosiya. Saka takuna mari. Saka basa rose ndoda kutendai. Varora nesaita basa nekubika bika Mwari akutire nyasha. Ndapedza. Haleluya. Kenjera moyo wako yo. Ukienda chechi kukondana. Pesa. Kufaro kwa Muri. Amen. Kufaro kwa Muri. Amen. Kufaro. Ndainditine nguva dukuduku yandauya pano. Toda kucherechedza utungamiri hwose hwauya pano. Kubvira mumavillage, mumasero, mumadistrict. Amen. Nemakanzera edu ari pano, yandaona kanzera Bedem, chairman ndaona vari pano. Toda kucherechedzai nokuya kwamaita pano. Ini ndiri pano ndonzi madzibaba Warren. Ndonamata ndiri pasangano ropaKoti. Nevadare vangu vanotitungamirira vakamira apapo. Nana mai vari apo vakamira apapo. Ndinoti ndino urombo asi vazhinji munondiziva kana ndiri munyika. Ndinonzi Comrade Hungwa. Ndini Central Committee Mandarweni ino yese. Saka pasi pano ndinoti nokuda kwenguva dukuduku. Ndinoti tino urombo vabereki. Nechikamu chaitika ichi. Chikamu ichi chinorwadza. Asi ndoda kupa sezivo ndichikudzidzisa vabereki kuti kana muchitiona takapfeka nguo chena, chinhu chinonzi kunamata hakusi kubatwa pamusoro kana kupfeka nguo. Kunamata kuonekwa munhu wakatoshonga zvinhu zvinodikana nemabasa. Amen. Haleluya. Saka ndati nditaure pano ndichizviziva kuti mese muri pano ndikuziva kuti makabatikana. Nesiwo vacho vainamata. Nemwana ndosaka maona utungamiri hwauya pano vadare vauya pano kurwa kuti kurwadzwa. Nozvaitika papi? Pano izvi. Saka ndakungoti kwama dzangu dzose ichokwadi chiregai mwana wedu achizorora. Amen. Zvinozouya zvinotaura zvinoti munhu kana azorora matare yapera. Zvinosara zvinotariswa zvoitwa asi mwana aita sei? Azorora achengetedzwa. Saka ndangokumbira runyararo pano ino nguva. Romasi maviri chete ndati nditaure ndakamirira utungamiri hwechechi yeKotko. Inovasangano randinoona rinonamata. Haleluya. Amen. Nofunga ndo mazwi edu chete ndakamirira masina. Goodbye my friends. Goodbye my friends.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,